Muri Zimbabwe ndogamuchira zvekare pano paLife Prime TV. Nhasi tauya nechirongwa chamunofarira chinonzi The Voice. Saka kana uchingosati wambosubscribe kana uchingosati wambosangana mavideos pano paLife Prime TV, ndiyo nguva wangogara wasubscribe, uchena on the notification bell. Patinenge tichisa dzimwe nyaya unenge uchizosangana nadzo, unenge uchizowana notification handitika. So nhasi we had a big day, a very long day. Vamuri kuona ndimai guru vedu vari kutendera navo tichiita shopping. Mai guru ava kana maimboona pachibanda media pavakambointerviewa, pane mwana wavo akaremara, wakaita mwana akaremara, haana maoko haana makumbo. Saka paukaita mwana uyu vakabva vazotizwa nemurume vari kutochengetwawo pane imwe chechi kubudiriro 5 uko. Tinenge tichikuzidzai zvizhinji kuti pachechi pacho panonzi pavari kuchengetwa. Saka havana anokwanisa kupa yewopa, havana pekugara, vari kutochengetwawo pachechi. Murume akangotiza, hapana kana communication. So pane imwe traditional healer anowanika kusemuri pake akazofona achiti boys, ini handigone kuenda uko, hamugoni here kundisvitsirawo, mungonotenga grocery. Saka vamuri kuona apo vanonzi mukoma T1 DJT1. Vamwe munovaziva, vanowanika kwaMutare, avo is part of marginalist atinawo, tichiita shopping, tichiunganidza zvinhu zvacho kuti zviite. Mai guru ava vari kutomboita vachitombojamba zvimwe zvinhu mabasics. Zvinowanika vane mufaro zvisingaiti. Patitobva zvedu kunotenga blanket, because vakwanzi blanket chichi. Saka patenga blanket kuti at least mwana anowana chekufuga, since mai guru vakazvimirira vega. Zvakaoma zviri kusangana nevanhu munyika, zvakaoma hama dzangu, but hatonzwa mufaro wekuti nhasi tanga tichiita chinhu chakanaka kuyewopa someone who is in need. Saka rega tingogara tapinda muvhidhiyo medu, munyatsonzwisisa kuti chii chikutora nzvimbo, or what is happening, what is really going on. Nevanotera chibanda media, nyaya yatakabata nhasi munoiziva, hasina kunyanyorevesa inoanditira inhau yamhama vakazvarawo mwana akaremara, ndobvatizwa nemurume. Tofunga takamboita vhidhiyo yacho kumashure uko, vasina kuiona tichaipina mucomment section. Saka mama vaitsvaga uyo, patamboya patavaita vhidhiyo. Saka mama makasara zvakanaka here? Zvaizvozvizvi ndakasara hangu zvakanaka, asi zvaizvozvi upenyu hwacho hwakangoti omei. Alright. Saka kubva pane vhidhiyo ratakaita, makambowanawo here? Hapana. Saka isusu tatumwa nevanonzi Sekuru Musundagore, inonzi Manasi mwana wachibanda, uyo anonzi DJT1 Tichkachi MTV. Saka tine bhosa rakatumwawo, tofunga ndoramunongoona rapo nemari hatichakuchipa wangu wasvipa mari. Mari panapa pane $44. Right. Now ilipo, thank you very much Manas mwana wekwachibanda. Nebasa ramakabata makauya panapa mukainterviewa mama. Saka so Sekuru Musundagore ndichiremba wemhando yepamusoro, ndochiremba vakagara pamusoro pezvimwe zviremba kana tichinge takutaura. Saka so wakaona vhidhiyo yakatorwa nechibanda media, wachibva wanzwa mwoyo wavo kurwadza, wakati nai Manazi, ko mwana uyu ari kupi? Manazi achibva ataura no mama anogara kubudiriro so. Saka Sekuru Musundagore vatituma vachiti ndakanzwa mwoyo wangu kubatikana, ndaona mwana, ndanzwa nhoroondo yakataurwa namai vachitaura kuti ndakabereka mwana ari chirema,
baba wacho wachibva watiza. Saka so mama watori nemwana anorarama neurema. Saka sekuru Musundagore ndo watituma pano wakatenga grocery wakati mama waonewo wabatsirikewo waine mwana vachidya nemari wekutiwo pamwe mwana anoti mama ndikudawo mazepe ndikudawo chii ndo yatakupai. Saka ndo nyaya yatafambira. Saka tinotenda kuna sekuru Musundagore zvikuru sei tichirwawo mama mashoko awo kuna sekuru Musundagore vatituma pano. Unoda kuti udiko vari mama? Tinotenda mhuri yeZimbabwe nekuda kutenda sekuru vandibatsirawo pane zvavandibatsira nazvo. Ndinopa kutenda zvikuru kuti ngavapa vatapudza ngapawedzere. Mwari avaitire nyasha. Alright. Munokwanisa zvakare kupa vatari namba dzenyu kuti kana pane mumwe munhu anoda kukubatsirai angakwanisa kukubata direct. Namba yangu inoti 077 87 12 78 1. Mhuri yeZimbabwe kuna vari kuona vari pachivana media endai zvakare paTishkash TV munosubscribe nopakubatika. Kuna vari kuona vari paTishkash TV uyai zvakare pachivana media. Tishkash TV. Alright. Reason for that it's now locked down. Alright, I thank you very much. Mhuri yeZimbabwe tinotenda zvikuru. Inini ndichinopa beri nekutenda zvikuru sei kuna sekuru Musundagore tichiti mwoyo wakadaro ngaupfuurire mberi zvakare musaitire mama wachete itiraiwo nevamwe vari kutambudzika. Saka so thank you very much kuna sekuru Musundagore ndo watituma. Aiwa ndingangoti ndo wangu mashoko Manazi. Alright, mhuri yeZimbabwe tichirimo muchikamu chedu ichocho. Panapa ndina bishop wandinawo vari iwo bishop vari kuchengeta zvakare mama vatainga panapa. Saka ndikuda kumbonzwawo mashoko mairi matatu kubva kuna bishop. Bishop mungatitaurirawo mashoko mairi matatu kuti murikuda kutiwo kudii nekutumawo kwataita panapa nasekuru Musundagore. Ndinotenda ndinoitwa Bishop Simango. Ndakaona dambudziko rina mai ava nemwana ndikati ngavauye ndive ndinogara navo. Ndoda kuti nditende zvikuru kwazvo kuna sekuru Musundagore. Hongu ndoziva kuti vamwe vanogona kufunga kuti sasekuru vanoita zvechivanhu, asi shoko raMwari rinoti kunamata kwacho kwadi kunobva pakupa pakubatsira sezvavaita izvo. Kunamata kwakanyanyisa ndinoti Mwari vavaropafadza vavaitirewo zvakanaka. Nehama neshamwari munongoonawo dambudziko rina amai ava nemwana rakakura vanokwanisa kubatsira sezvaitwa nasekuru izvi. Itai saizvozvo Mwari vakuitirewo nyasha. Mazvita henyu mukoma. Aiwa tinotenda bishop mazvita henyu. Amen.